Vana veZimbabwe ini ndandine dambudziko rakakura, vamwe pamwe makatoriona mafoni menyu imomo, regumbo rakanga rakura rindisachakwanise kana kufamba naro. Inini ndanga ndane 4 years naro. Saka nhasi uno ndakarapwa ndikararama. Mushure mekunge ndisisina chitarisiro cheupenyu. Asi nhasi ndadzoka kuzoti nditende sekuru. Tiri kusangana pano pa Sly Media TV. Iye zvinezvi Information Center ane matambudziko ake, anofona achivunza advice, ari kusiri kunzwa zvakanaka, anenge achitivunza kuti ndoenda kuna sekuru vapi. Aiwa, isusu tinokuzivisai kuti vana sekuru vese vatinoshanda navo panapa ndana sekuru vatinenge tatenda taona kuti aiwa ava vanobata basa nemazvo uye vanenge vari registered kumabandiko ese anoregister vanhu vanoita zvematare dziri n'anga. Handitika nhasi uno tauya nenyaya iri nyaya yakanaka yekuti takakumbirwawo nemudzimai anonzi Yewadzanai achitaura kuti inini ndine gumbo rakazvimba sepicture yamuri kuona iri pascreen iyoyi, achitaura kuti ndaane makore 4 ndakaremerwa mukoma Sly. Tikati zvakamira sei, mbotitumira picture tione. Tikaona picture yacho tikaona kuti zveshuwa mudzimai uyu ane dambudziko raainaro. Asi auya kwatiri isusu takaita barira mhanywa tichienda kuna sekuru kuti onai muzukuru yaroda rubatsiro, asi chouviri haana mari yekuti ange achirapwa. Tikaenda kunomutora kwaanogara iye zvinezvi. Nhasi uno takupinda mudare nasekuru kuti abatsirwe tizive kuti kuzvimba kwakaita gumbo rake uku kwakakonzerwa nei, ikensa here kana kuti chipotswa chakaiswa nevanhu. Izvozvo hatigoni kuzvitaura nekuti isusu hatizi n'anga, hatishopere, hatizi mudzimo. Vanokwanisa kungozviita chete ndeve matare. Kazoya sekuru gude. Aiwa, ndinosimba muzukuru. Tiri kumakadiwo. Aiwa, kuno kuri nani. Tinotenda. Harisei matare zvawo nevazukuru. Matare akanaka. Handiti. Rakadira ko muzukuru. Tiri kungomhemhaira tichingopaza masango, taenda kumasvingo, taenda kuChegutu, taenda kuti tichingotenderera tasvika Bhindura Mazowe. Aiwa. Tichitsvaga nhau. Tadzoka zvekare mudare renyu paine nyaya yakanaka nhasi uno. Tiri kuona kuti muzukuru auya pano padare rasekuru. Vamwe vakambomuona ari achinetsekana kuti tingonzwa kuti iye zvinezvi zvava papi mushure mekunge vasvika nekuno kudare kwenyu sekuru gude. Aiwa, ndinotenda muzukuru. Tinotenda. Tingade yatingoti vakwazise vazukuru zvishoma-shoma, vakwazise vatere zvishoma-shoma. Tete makadi? Tiripo makadiwo mukoma Sly. Uri sei upenyu? Upenyu mukoma ndiri kufara zvekuti ini. Sure. Nekuti padanho randakanga ndasvika racho tanga ndisisina tarisiro yeupenyu. Asi nokuda kwemusha wandikasvika uno ndo vanhu vakandichengeta semwana wavo chaiye. Saka ndiri kunzwa kufara. Vakandichengeta kusvika danho rechipatara ranzi rasvika. Vakamira neni kunyangwe nekuchipatara kwacho ikoko. Zvese zvaitaurika nemachiremba ndichivazivisa kuti kuno kwadai. Ndichivataurira sekuru vangu. Vateri vamwe tiri kusangana navo nhasi uno vangada kuziva kuti imi makamauya kwasekuru gude manga muine dambudziko rei? Vana veZimbabwe ini ndandine dambudziko rakakura, vamwe pamwe makatoriona mafoni menyu imomo, regumbo rakanga rakura rindisachakwanise kana kufamba naro. Inini ndanga ndane 4 years naro. Saka nhasi uno ndakarapwa ndikararama. Mushure mekunge ndisisina chitarisiro cheupenyu.
asi nhasi ndadzoka kuzoti nditende sekuru nekuti vakamira neni zvakaoma kudaro, vairamba vaineni vachitaura neni kusvika nhasi ndadzoka ndiri kufamba zvanga zvisina tarisiro yevakawanda. Tinotenda nenoda kuona muchitofamba apa nokuti ndakabva takasangana nemi. Mungatotaurawo kuvateereri kuti makasangana neSly Media TV sei? Sly Media iyi ndakatosangana naye mushure mekunge vabatsirawo mumwe munhu kwaSeke, ndopandikapiwawo nhamba dzavo ndikatanga kutaurawo navo. Vakati kana ndave padhuze ndozokwanisa kutaura navo. Zveshuwa veSly ava ndinovatenda nokuti vakafamba neni. Mukoma Sly ndinovatenda kuti vaita zvese. Kwandakatangira kuzosvika ndisvike pano, ndakaenda kwasekuru Zinondo, ndokwandakanoenda navo. Vainditora kubva pamba kusvika ndobatsirwa ipapo, vachindidzosera futi kumba nemota yavo. Zvadaro kwasekuru Zinondo handina kuzopedzerwa nekuti panga paitawo dambudziko ranga raita. Ndokuzotaura namukoma Sly kuti ndasangana nedambudziko repekugara. Mukoma chinditsvagiraiwo pokuti ndirapwe ndine pekugara. Mukoma Sly vakaita saizvozvo. Hapana kumbopera mazuva mukoma vanga vatonditsvagira pokuti ndirapwe ndakagara. Kureva kuti ndipo pano pasekuru Gude vakatanga kundibatsira ndichigara ndichidya zvandinoda kusvika nanhasi ndangodzoka pano pamusha pangu. Tinotenda. Makabhadhariswa nepekugara? Handina ini kana pekurara kana zvekudya, ndiri kungoita zvandinoda. Makabhadhariswa here dare? Handina. Aiwa, ndotsaka pachinzi panoda kutendwa. Aiwa, ndiri kutenda. Sekuru muzukuru avo yakauya ari kutenda, ane mufaro kuti aiwa makamugamuchira mukamutora semwana wenyu. Akagara zvakanaka pano, ashaya pekuti angagare papi mazuva achona iwayo, mukamutambira tauyawo nechichemo. Mungade kutangira ivapo tichienda kumberi kuti makasangana naye sei muzukuru? Aiwa, ndinoda kufara ndichipupura chokwadi kumhomo yeZimbabwe. Nemuzukuru wangu anditsika nhasi panjodzi yanga achipupura yakakura. Zvechokwadi muzukuru uyu ndakazivana naye mushure ndafonerwa namukoma Sly kuti ndine muzukuru ane dambudziko regumbo. Ndobva ndaratidzwa pachivhiti gumbo iro, ndikati aiwa tateguru vatendera kuti muzukuru iye atsike dare ravo. Ndo pandakazoona zvechokwadi Sly Media yasvika mudare ratateguru Gude. Vane urwere hwakakura, asi dambudziko rakazoitika nderekuti gwenzi ranga richidiwa kuti rishande pamuzukuru iyeyu. Tateguru vanga vasina chavanacho, vakatozopema zvakare kuna mukoma Sly $20 yekunotora gwenzi rori kumbire nekudzoka. Gwenzi rikatanga kushandiswa pamuzukuru kusvika padanho ratiri kupupura. Rese danho rakaitwa pamuzukuru. Ndoda kuti nditende tateguru Gude pakubata nekushanda kwavakaita nenhano dzose dzakaitwa nemuzukuru. Tateguru vakamudzidzisa kuti gumbo harigurwi, unodzoka mudare ravo vari mupenyu. Saka chinhu ichocho ndo chandoda kuti ndipupure kumhomo yeZimbabwe kuti chakatsidzwa natateguru ndo chazadzikiswa. Kana pane ari kundinzwa ane matambudziko akakura mhomo yeZimbabwe, ndinoti hakuna munhu anovigwa ari mupenyu, munhu anovigwa afa. Saka kana uri mupenyu une dambudziko raunaro kuna tateguru, uya usununguke ubatsirwe vazukuru vangu pamatambudziko enyu ekubirwa nematambudziko emudzimba umu. Ndinoti makasununguka vazukuru kuti mutaure natateguru
nemwaka watatarisana nawo vazukuru, ndo mwaka wokuti une njodzi wemakuva. Sanganai natateguru mubatsirike, muoneswe zviripo natateguru. Vakasununguka kukupa girazi ravo kuti uone nhano dzako dzaunenge uchida dzinokunetsa. Saka vazukuru, ndinoti uyai kuna tateguru gude. Pane matambudziko amunawo, vembereko ngavauye. Vasina mbereko ndinoti ngavauye. Vane matambudziko echivanhu, chinganzi chivanhu, ivavo ndo vandinoti ngavasununguke kuuya, nokuti ndine nhano yandinogumirawo. Saka ndinoti mhomo yeZimbabwe makasununguka kutaura nasekuru gude panhamba idzo dziya dzerunhare dzeneti 1 kana dzibhadhi. Makasununguka kuti musangane na tateguru venyu. Ndinotenda. Tateguru, tichidzokera panyaya yemurandakadzi uyu paakauya mudare, gumbo rakanga rakazvimba. Chikamu chamakaita imimi ndechipi kuti azokwanisa kunge achizonobatsirwa nana chiremba kwavakazonooparetwa? Ndinotenda muzukuru. Nhano yakatorwa natateguru yanga iri nhano yokuti gwenzi ravo rakashanda kusvika pavakazotsanangura ivo tateguru kuti nhano iyi ndo nhano yandagumira. Asi muzukuru ngaachienda kunana chiremba, asi zvose kufamba kwauchaita, zvese zvauchasangana nazvo, tateguru vanenge vakakubata, nokuti zvanga zvine chivanhu chokunzi akangoenda kunana chiremba haadzoke ari mupenyu. Asi nhasi muzukuru adzoka ari mupenyu. Ndogoda kutenda futi zvakare vakabatsira kubva pandakasiyira ini, vakaisawo ruoko pamuzukuru iyeyu panhano dzokuchipatara. Vanhu ivavo ndoda kuvatenda. Nana zviremba vakabata miriwo, ndinoda kuti ndikutendei mese. Mhomho yeZimbabwe muri kundinzwa zvechokwadi. Matare ane paanogumira. Saka nhasi zvakatsidzwa natateguru ndo zvandatenda kuti zvechokwadi. Nhano dzakatsikwa nomuzukuru uyu ndo nhano dzaatsika mudare, achipupura kuti aiwa tateguru, rese ramakaronga ramakaita ndadzoka mudare rabudira. Kuti muzukuru akanga akaroiwa zvokuti kana azosvika muchipatara akangooparetwa aamuke, haifanirwa kudzoka ari mupenyu kana kugurwa gumbo irori. Zvichireva kuti pachikamu chamaita imimi makatanga kurwisana nemhiko yakanga yakaitwa. Ndizvo zvochaizvo chandakaita ini ndechekutanga kurwisana nemhepo dzadziri pamuzukuru wangu, nemhiko dzanga dzakagadzirwa pamushonga kuti gumbo iroro rirambe richikura rizosvika pakuparadza upenyu hwake. Saka ipapo ndo pakanyanyokumirwa natateguru kuti ana chiremba vakwanise kushanda muzukuru achidzoka ari mupenyu. Saka remangwana rake rakamira sei? Vakambenge vachimutakutsvaga upenyu hwake neraramo, nekuti tiri kuona kuti ari munzira yekuti apore. Semunhu akabva kuchipatara zvino uno nikikini changa chakazvimba chaicho chakabviswa. Saka remangwana rake rakamira sei nekuda kwevanhu ivava vakamboda kukanganisa upenyu hwake hwekuti afe nekumupa chironda ichocho chaanga akatakura kwemakore 4 apfuura? Ari kuitwa sei? Achadzokera kubasa here? Achararama upenyu hwakanaka? Achazvishandira here? Achachengetwa sei kubva kumweya inosundirwa nevanhu vakambomusundira kwekutanga? Aiwa, ndinotenda pamhomho yeZimbabwe. Muzukuru wangu ndinovimba kuti kudzoka kwaita mudare pane zvachagadzirwa iye pachake nemakwenzi achaita kuti iye paachadzokera kubasa, achatoenda kubasa, achakwanisa kuriritira mhuri yake semaitiro
aita kare ndochitsidzo chasekuru Gude paari, asi vanga vane chichemo zvakare kumhomho yeZimbabwe kuti ruoko rwamakamupa rambai muchipa muzukuru wangu ruoko irworwo, nokuti tateguru havana dura. Dai vanga vane dura handaizvitaura. Saka ndiri kuti tionerane pamwe chete pamuzukuru wangu ave neraramo yake yakanaka. Tinotenda rikaididzwo kwavari sekuru. Muri kunzwa mashoko avari kutaura. Imimi chikumbiro chamuinacho kuna sekuru maererano neraramo yenyu ndechekuti kudii? Kuna sekuru kudii? kungoti sekuru ngavachitangira pavakasira kuti raramo yangu ichizaruka, zvakaipa zvose zvaisundirwa muupenyu wangu zviparadzwe navo sekuru, ndichitanga upenyu hutsva hwokuti ndichitangawo kuchengetawo mhuri yangu. Aiwa, tinotenda. Pane mumwe here wamasiya kutenda kana wamarangarira pane vakakubatsirai kumashure kwese kwatabva wamungade kutenda pari zvino kana kuti mapedza yenyu vese? Pari zvino ndinongotenda vana veZimbabwe. Ndinoziva pane vamwe vanoteererawo chirongwa ichi vakatondiona futi pane imwe social media. Pfurirai mberi kundibatsira nokuti ndichiri kuda kubatsirwa. Ndinokutendai vana veZimbabwe. Haikona kusiya vana veZimbabwe vachitambudzika. Rambai muchipfurira mberi kuramba muchivabatsira. Aiwa, tinotenda. Asi kuti tichivhara dare ranhasi iri, kune vazukuru vari kunze kwenyika uko vane vachida kubatsirwa pamatambudziko. Vamwe upenyu hwavo hauna kumira zvakanaka, vamwe vakadzidza, mapepa vanawo, mabasa haazi kuwanika, mapromotion hauye, mhepo dziri kungosonana navo zuva nezuva. Vamwe vanorara vachidzinganiswa, vamwe vanorara vachiitwa vakadzi nezvikwambo nevarume vavasingazive zvichingoitwa kumakope. Upenyu hwavo dzimba dzisina kumira zvakanaka. Munhu vazukuru ivava mungavabatsire sei? Aiwa, pakanaka muzukuru. Vazukuru ava vanobatsirika, ndosaka tateguru vakauya kuzobatsira munyika ino yeZimbabwe. Vakazviisa pachena kuti mhomho yeZimbabwe isangane natateguru Gude, nokuti ndo zvavakatumwa izvozvo kuti vese vane matambudziko okuti ane matsamba ake tateguru vanomusunungura, kunyangwe ari kunze kwenyika ane kodzero yokutaura natateguru. Vanokwanisa kumuitira matare iwawa ari ikoko kwaari. Tateguru vanotaura naye pachivhitivhiti. Tinotenda. Zviva kuti munoita yatinoti video call muchimuitira matare ari ikoko, ndizvo muzukuru. Imwe nyaya ndeyekuti muzukuru wenyu ataura kuti akauya pano asisina pekugara. Pamwe haasiyewo kupedzisira, anoti ini ndinoda kuuya kudare kwasekuru, ndiri kubva kuSouth Africa, kuBotswana kana kuChina kana kuUK. Mungade kutsinhira kuti pekugara panowanikwa here, kana kuti zvaive zvemuzukuru uyu chete, vanhu vachinge vabva kwavanenge vabva vasingade kunogara kuhama dzavo, vasingade kuziva kuti vangofambira nyaya yematare chete, panowanikwa here pekugara? Aiwa, ndinotenda muzukuru wangu. Pekugara pevazukuru paripo, ndosaka vachinzi sekuru, kureva kuti sekuru munhu ane musha mukuru. Saka vazukuru ngavasvike kwatateguru vabatsirwe. Zvokudya vanozowana patateguru, pekuvata vanopawana patateguru, vachichengetedzwa nemudzimu watateguru. Aiwa, tinotenda. Kana mune mamwe mashoko ekupedzisira kuvazukuru venyu, tsinhirai zvekare tichivhara chirongo. Ini ndinoda kuti nditende pamhomho yeZimbabwe kuti usanyanyo kuremerwa kana kunwa mushonga kuti handina mbereko kana kukanganisa upenyu hwako. Uri mwana weZimbabwe, ndinoti taura natateguru vakubatsire zambuko raunenge uchida vazukuru vangu. Saka ndinokutendai kune vese vari kundinzwa vachiteerera, nevese vandakabatsira, nhano dzandakabatsira vanhu ivavo vari kuzvinzwa. Zvichokwadi kuti tateguru vane basa ravo rakanaka, nokuti
vandabatsira vose vari kuuya vachipupura zvechokwadi mudare ratateguru Gude. Aiwa, tinotenda kuti aiwa varoyi muri kuvakangaisa nekukanganisa nekuvadzimaidza nekuti iro radare ratiri nare ndere muzukuru wakanga aroyiwawo nevamwe vanhu vachiti aiwa dai aparara, asi nhasi uno sekupupura kuri kuitika mudare rino aripo mupenyu. Auya kuzotenda sekuru, inini ndakanga ndatonyorerwa death certificate kwenzandakuda kuti ngatitichinga afe zvake, asi dare rino rasekuru Gude mazviramba mukati ngaamboita chiraramo achienda kumberi ariritire vana vake. Tinotenda nekuda kwaizvozvo. Aiwa, tinotenda vazukuru nemhomho yese yeZimbabwe. Ndinoda kuitenda panguva ino yanda ndichikurukura nemuzukuru wangu. Tinotenda. Aiwa, tinotenda sekuru, tinotenda. Aiwa, ndinofunga takurukura zvizhinji, chasara ndechongoti aiwa tigozodzoka zvekare mudare renyu rineri tichiwana futi chekupupura, nekuti tiri kuziva kuti hamuna kumira basa, nekuti matodaidza vanhu kuti huyai ndiri kuswera ndiripo padare. Ndinotenda. Tatenda. Dzokai futi mufambe mudai mbva mabuda muchienda uko. Andi aiwa zvaita